Azvina kunaka. Semakereke atitozvidi. Atitarisiri kuti vanhu vavhundutsirwe nenyaya elections. Kunyasi dzemasirial number dziri kutaura kuno. Zvakare tinozvikondema izvozvo. Tinoda kuti vezeki vanzwa chichemo ichocho nemapurisa vatore matanho chaiwo anotorwa zvinoonekwa zviri pachena kuti vanhu vari kutora maserial number evanhu vari kubvunza izvozvo vasungwe pamutemo. Vasungwa pamutemo zvoonekwa malawyers ehuman rights tai basa renyu dzivirirai vanhu ivavo nekuti hatizozivi kuti paelection kana yakuya kana zvambotanga kubvunzirwa kudai chii chinozoitika.